Kuri? Temperature ndio nakusumuka. Kujema same position. Saka po. Kuna kiza da mama. Asi aito sumuka zvoda. The last 2 days. Right. Hello guys. No security. Hello guys, hey Reese, how are you Reese? How are you Reese? Really say. Zeb, maskera say guys. Maskera say. It's my beam up stripo. I'm going to say, yeah, how are you? Ngiyaphila Leslie unjani wena? Mina ngiyaphila. Swami. Right. I hope mukabhome se guys. Ndauya kukupa feedback ya mai vaya. Vatakaita live navo. Mama Margaret. Mama Margaret vaya. Subscription yakanzi kuti update mai vaya vatakaita live navo vaya vekutsvirwa nemwana vaya vakatsvirwa nemwana vakati ndakaona mwana wangu tiri kufungidzira ndakazongoona bhonzo nedemhe remusoro handiti paya pandakazofonera station commander vekudurban chikumbirawo kuti vaite process yekuti vakurumidze kufambisa vatichekero marizausi angaita 2 years aya marizausi ekunzi anga ave ne2 years asingabudi paya saka ndangotendawo Mwari kufona kwatakaita ikoko nepressure ndakaisayo yaya marizausi aya abuda nhasi marizausi out nhasi ndachitaura navangu station commander vachindipa update ndichivati kuhaufamba chichibva paya patakafona panapa saka vachindipa update no ndafona hona yapa ndataura navo tasaichi saka nhasi marizausi abuda amai vaya saka mwana wavo ndiye apa vari kuchema izvozvi kune hondo chaiyo yaitila chaiyo vari kuchema handiti ndiyo closure yavaitsvaga ndiyo closure yavaida saka marizausi abuda ndiye mwana wavo uya ndiye mwana wavo akapiswa uyoya ane dehenya remusoro rekuuya nembuka riya rekuuya nembuka ndiye mwana wavo mwana wavo nebhonzo ravakaona riya mwana wavo ndizvakaponyogwa izvozvo iwe kaiwe pfungwa dzako ndidzo dzinoda kudhakwa iwe asi ndakanganisa nei comment section maadhimini tarisai caption maadhimini tarisai caption kamundigadzirirawo caption madzimini zvakaoma true ordry nemugadzira option iwi type error iwi ndiregerereiwo vasikana type error ruma nyaya munogadzira caption kwai yanyora zvinyadzi phone inde munogadzira caption guys inde mugadzira caption guys inde anzi iripo imi musanzwe madhairis mune pfungwa dzakadhanganyika chokwadi shuwa mwana wakura munyari kuti mungandisekisa pamariro muchitaura zvokunyeba mamunini madhairis eyaropeka chete ndotoroona nekati iwikani zvanyugwa kuti kudi kwaineva hava vari kunyepa maita yenyu kana manyora zvakanaka asikana saka mwana wavo uyauya wavawana mwana wavo ndiye chaichai anditi achimbovanyaradza pachiti amusatangende kungovhunduka anogona kuvereka itimirire madna anogona kuva asiriye saka marizausi azouya nhasi zvakaoma chero iro shoko racho iye station commander achinditi kwaisvitsai shoko zvine zvakatooma unosvitsa shoko chirudzi pamunhu patinozongorishvitsa shoko handitika mwana wavo ndiye saka kwakutongonovigawo musoro iwoyo dehenya iroro nekabhonzi ikako zvotongoenda muti zvotongoenda kunovigwa animaona
oenda kunovigwa. Saka ndo kwairi right manager wanopenga vatarisa. Saka ndo update ndaenda nayo kuti ndikupei kuti mwana wamai vaya ndiye. Saka sezvo nyara inonzi chizorora ndiyakanga yazoti ichapindira paya. Zorora yakatibatsira tinopinda. Saka ndavaudza kuti marizalts abuda. Mwana wamai vaya ndiwo. Saka vakati alright singoma ndiyo. Saka tomirirawo ndataura navo vakati ndikavapa namba yamai vati vachibata mai vaya pachitangwa paperwork yacho yese. Zvakaomasikana kuviga dehenya remwana remusoro woviga bhonzo regumbo. Saka mbwa ide yanga isina kuya nedehenya remusoro. Mwana yaingorova kandova munhu vanorova vaiga chichinzi kune munhu akangoshayikwa atove ne3 years atikusika mota ripi akangobva akangotisapi akangoshayikwa. Ndo vanhu vanorova ivava, ndo vanhu vachiva vanorova ivava. Handimaona imi muchingotofa kutuka kuti kuti akarovera kujoni mana lamari dzakachioneregwa ari kujoni ari achitidzidza kuti funga kunoku vamwe vacho vakatofa mufunge munenge musati maziya. Zvakafanana nehama dzamukoma 8 handimaona tongotidze pati obvious kune vanoziva apa vakaona hama dzamukoma 8 but vanongoramba vakanyarara because anotachikata kanoudza vamwe mufaya mufemili megona nziko wakaona ukanyarara kuti handimaona. Asi kwavari kana anenge asiri kuziva zvemashuwa anenge achiti baba vaya vakatorovera kujoni. Kana vane vana vanenge vachiti baba vakarovera kuenda joni vanorovera vakatotogwa nemumukadzi varikugara nemumukadzi kujoni vasingati vachitikanga vasingazoti mukoma 8 takatovacherera kuti fleku ndokwavanenge vari pasi ipapo. At least now she has gotten that closure that she has been looking for all this while. Maybe she can start the healing process after burial yemwana wavo. Handimaona. Saka hamene pamwewo muridzi mufi ndiye akazviita kuti mgaita kure dehenya iroro inokanda pane vanhu antimazviona because zvakaoma sikana ningo singazivi kuti mwana ari pai uri mai mwana singazivi kuti mwana ari pai uri mai zvo mwana akatofa kudhara akatodyiwa kupiswa mwana kupiswa. And I wonder nevanopisa vanhu vedu vachiona munhu achinyanyauka kudaro achipiswa kudaro achiita kunge rekeni kuti kana kunge plastic kuti vanenge vachiwa sei. Amen. Kwai kune nyoka inonzi Susan. Nyoka iyi futi. Nyoka yanizvi. Zvinhu zvemuzimbabwe zviri kuitika muzimbabwe also. Zvinhu zvemuzimbabwe zvakaoma sikana. Tititilda vaya vandambona vanosangana nezvakawanda. Tititilda vaya vanosangana nezvakawanda zvokuti chetongoti avo vane mafoundation maybe nemakambani anopindira vanotogara vachienda kutherapy. Nokuti zvimwe zvavanenge vasangana nazvo zvana nyoka izvi vanotosangana nezvo zvakawanda mufunge. Zvakawanda zvimwe nyaya dzimwe dzatinonzwa kuseri uku zvimwe zvatinoona kuseri uku zvakakomba zvototi zvinotoda mwoyo wakakora chaiwo. Ndotonyatsokuvanzwisisa zvekutodaro ndotonyatsokuvanzwisisa because ndosangana nazvo panapa ndotonyatsoziva kudoshayawo munhu ane kiliniki naimi mudiaries mungatadza kuti muvhurewo nyoka kiliniki yenyuwo mutipote chiya chiga tichiitwa matherapy kiliniki dzenyu moti tinosangana nezvinobvira naimi chingoya kumakliniki wenyu chingoti wamatherapy aya kuti unopedzisira watokanganisika brain. Zvakaoma vanzi aramba kuonekwa. Susan wacho ndewepi? Inyoka yani Susan wacho? Kamjairwa ndidhoma. Handifungi kuti vanhu vanenge vakaita sesacharohwa nezvidhoma izvozvizvi handifungi. Utongochiwo unongozvitaridza kudaiwo zvongodarikawo. Handifungi kuti kurohwa ticharohwa handifungi. I doubt. Sho nyoka yacho ndeyani? Murizo wenyoka ndiyani? Taderera ndiwo uri kutadza kuverenga brother, verenga zvakanaka. Ndiwo uri kutadza kuverenga, verenga zvakanaka. Ndapata debate yetopiki yatonetsa pamusoro panhu vakati aiwa ndizvo. Andiona. Yakadzi kuchirwa. Use the correct term. Kuchirwa inonyorwa sei? Handis TSV. Ichika TSV. Ndizvo imi ndimuri kungwadza inzi tomhanya kusiriko. Spelling is correct. Imi ndimuri kutomhanya kusiriko imi. Pfungwa dziri kumhanya kusiriko. Vakanzi kuchirwa mumba.
hanzi vakaongosa chimwe zvinotyisa hazviiti vakachisiya muzoziva sei zviri kuitika munyika vakachisiya munozoziva sei zvinhu zviri kuitika munyika hazviiti kuti vasiye chirongwa chiya munotoda kuziva zvatiri kurarama munyika saka tichingozoshinga dzimwe nguva tikanzozonzwawo kuti paita chidhoma chidapo noda kuti unochiona ini kuti muchionewo panomaona kuti munyatsoziva spelling ndiyo vanhu vatokangasika brain dzavo ndodzitoenda kusiriko its the correct spelling ngavaverenge zvakanyorwa ivo pfungwa dzavo dzikunoverenga zvisirizvo spelling is 100% correct vanhu vakutotaura 1 spelling ikunzi iri right dzonazva dzinaimogadzirisa spelling iri right spelling ndimi mamhanya pfungwa aiti pfungwa dzedu vanhu vatemawo kwadzinomhanyirawo kuti vanoda nditaure zvinhu zvisirizvo nditsvi uyu hanzi detoxing yes detoxing is needed it's needed kuti vamboshayikwazvo kumboita vhiki vasi papasocial media vosodzoka detox inotodiwa indakatozviona kuti it works detox it works kumbonyatsobuda chekutobuda but inini detoxika kaisika achipinda munyaya yasisidhata ndataura one update yamai vaya anotaura hangu nyaya yati mukundiperekedza kwandiri kuenda ari mukuperekedza nozonyatsa kutaridza nyaya iri kumberi kwandiri kuenda uko nyaya iri kumberi uko kwandiri kunyatsa kuenda uko ndokune nyaya uko iko zvino muri kundiperekedza detox iripo guys esi mwanangu Samantha zviri sei kumbotoona tukaona kuti zvanyanya papa unombobuda umboti zi inini zvekuto bvisa mamwe matoxic pages aya mapeji mamwe asina nikikira zvazvakandibatsira futi it helped me a lot futi because handisisina musoro wanga usina hauchatendereri toxicity ndizvozvo pamnini toxicity yemustreet ndizviriko yemustreet haya shoma musoro wangu because kana ndisina madiaries ka ndikango 2 minutes ka handindika kunenge chitwa malive wayo asina basa ndongoti 2 minutes maposta anyuka ndokomenda maposta evamwe kusapota ndotobva anoona ndotoita kana kutoona movie zona ndikutoona mamovie zvokutodaro you are an example why I don't like to drive my drivers handisiri ndikudriviwa I'm not driving guys ndishiti palive kudai pamna kudrive bamnini nasi vakapfeka suti vakapfeka suti bamnini vakapfeka suti vakapfeka suti bamnini vakapfeka suti vakapfeka suja vakapfeka suja nasi ndine foni vakapfeka vanhu vachaka suja guys bamnini vari musunja nasi sutu ndinavapekasuti vabeya malavu nemalegs vakafitwa nesuti malavu nemalegs kwete ngogara vakapfeka zvimapombi zvimajini hanzi bamnini vakachena fani hanzi vakafitwa zvokuti zvekuti dai ndaitovaudza kana imi bamnini kumupfekere zvibhurukwa zvezvipombi zviya zvamunofitwa nemasuti kuti agentleman chairo rakadai so kanzi yesi bamnini malavu nemalegs enyaya bamnini uita kumwaigwa vaimwana hanzi gentleman chaiyo naye hako iwelista gentleman chaiyo hanzi serious pamnini boy here kuti pama serious kusada kubuda pakamera pachakasinita akabata kamera ndotovamburisa pandoda zvanosinitawo zvekuti ndechinitora zvimwe zvandisingaoni zvo nhasi ndinde kamera ndikadai ndoti pfa ndodai ndoti pfa that's the winner. As that's my first time to see Bamdiki. Oh, first time. What a zoom. What is it? I'm so sorry. But I'm not sorry. Mom comment section. Mom. Magarora. That's always there in the comment section. Yes, Bamin is married. You are Neta. Hans is handsome. Magarora. Looking good to Bamin. Mukatwari mcomment section imomo. Vari mumbodhoro vakasambodhora. Yes, he's married.
hanzi ndoba munini wacho ivava vemadhayaris Petronella ungasingavazika ndoba munini vemadhayaris kwanza kuri kuenda wakaipa wakapfekwa sisina baba munini kwakaipa kare wakapfekwa sisina baba munini ya chai baba munini wakapfeka suti pana kumira musha ndatimbokutadzai kwatiri kufamba kwatiri kutofamba idu tiri ndanenge apaziva hanzi akona kumira bhuku rwendo hanzi apana kuwanda singavazivi ndoba munini rumpi kwanzi mainini wachatsamwa mainini vatombotsamwa vatozvijaira kuti bamunini munhu wevanhu saka vanototaurirwa vanotoda yose yose pamadhayaris vapa votozvijaira votosekerera anotofa kutozvijaira vangatopa ngototsamwa vachitsamura madhayaris munotsamwigwa here hanzi vanonzi babataku mukadzi wavo vari pano mukuendepi mumaraindirai imo mushumpress Zim Crimes, how are you? You are doing a very good job, my sister, in alerting us what is happening in my street, in my area. Guys, don't my page follow. Don't my page follow. Aya ana Zim Crimes. Unowana nyasi zikuitika parikura wavanhu vanhu vari kutsvagwa vanhu vakatiza vanhu vakauraya vanhu ndoko tinoona maupdates iko kwete kungosurira zviri toxic zvoga zvoga zvokuti pfungwa dzako dzinotodhanganyika chaiko chaiko kuti nemwari kuita toxic munhu hazvizodi kudaro hanzi you just passed or you just passed inema Tracy yes Eunice ndikuenda kumba kwasisi Eunice wati kuenda hanzi Makhalisburg SIS MELLY